chinhu chiri kuda nezvangu here. Ndinoda mari yandakashandisa 61 US. Wakatakura mari yangu 310. Solomon Moses wakamangari wadzi. Ukudzivhuma here kana kudziramba? Pane kuvhuma ipi? takura zviri. 1. Asante nakwenda nazvo kumababa. Waibvuma riti zvotsanangurira daro ndokaita nazvo. Yauramba ndiri. Ndakakura mari yake 310 urikuiramba. 61 yaakashandisa iyo hairamba. Nozvotseketudzwa nedare. Tangamire mhuri yenyu. Amai chipe zvakazvara kuti sei zvinhu zvine zvakatakurwa nomurume zvichienda kushaka baba wake. Saka chaitika chii? Uyu murume wangu. Ndakunga murume wangu chikandishamisa ndakaona pamba pachisvika mota. Ina mukomo wake na baba wake. Zvakanzi tauya zokutakurai. Ndati monditakura ndichienda kupi? Zvakanzi murume wenyu akatenga musha kubhindura. Ndakati ina kuna chandiri kuziva. Iye anambobvira akandiudza nyaya iyoyo. Zvakanzi apa mukoma wacho bva vasumuka. Zvakanzi hapana chamuri kutaura. Shamwari torongedza zvinhu tiende. Mumba umu hamuna kana chinoti chake. Iwo takura zvinhu zvese tiende. Zveshuwa ndakamboda kurwisa. Ndaona kuti ndiri munhu wechikadzi handingasvikwanisi. Kandangosuduruka pavanga vari. Pavapinda mumba. Kuvhura wardrobe kutanga kubudisa hembe dzangu vachingokanda pasi dzemwana vachikanda pasi. Pavaloda zvinhu zvese. Pavatakura pavaenda. Vandangobasiya pandamhanya kupolisi kunomhan'ara. Ndasvika kupolisi ndakamhan'ara pafonerwa zvikanzi kona iwe watakura zvinhu. Zvikanzi zvinhu ndatakura asi zvake ndasiya. Polisi bve handiti endai kudare. Ndosaka ndauya kuno kuso wangu. Tipedzwe kuti iwo vanhu vakangosvika nomukomo wako ndokutora zvinhu zvemukadzi zvese ndokuchitakura kuenda nazvo. Tipe tizwe kuti chana chaitika chii kuti iwe udhiswe mushakutaura zvichienda nazvo mushaka wako. Pamusoro pamufuka nemukadzi uyu takarima tese zvegore rimwe. Takohwa zvinhu zvedu. Takaisa mari yedu mubhanda yene kuti ndiye kuzorimisa, iye kuzotenga mombe, iye kuzobatsirika pakushanda kwatenshita. Mari yese ndakabva ndaisarendera kumukadzi. Ndaisarendera kumukadzi takazoita nyaya yekuti tadonotsvaga pombo kuti tizogara tichirima titi. Takawirirana nemadzimai zveshuwa. Tawirirana kudaro ini ndakazoti tiende ikoko kwacho. Mudzimai ndobva taiwa zvamukuenda imi muchitakura emafertilizer mufanira kuita zveseed bed. Mozodzoka muchitakura zvinhu zvese tichienda tese. Zveshuwa ndakatakura mafertilizer ndobva ndanoita seed bed kwataenda kwacho kupindura. Ndazodzoka kuti tichizoda kutakura zvinhu zvavo zvese. Ndopa ndikasvika madzimai akaofloda zvinhu zvese mudhoropu zvinoti zvavo. Vakaisa kumba kwasisi vavo. Zvakatozondinesa ndakuti ko madzimai ko zvinhu zvenyu zvese zvamabvisa zvokufamba sei. Zvakanzi inini kwamuda kuti tiende koko ini ndikuda kuita kuenda. Ndikati ko munogota dishe achaenda sei ndakanoita seed bed. Zvakanzi ndatofunga zvinhu. Saka pane ichi kuti ndine mombe yandawana itengeswa kuDarwin. Ndati pane mombe yandawana yekutengesa kuDarwin. Pamari yataite mombe ichiti pai mari iyo ndinotenga munhu. Ndifunga madzimai akati zvichaita kuti titese ndikupe mari. Asi nyaya yako ndikuti tishare mari pakati. Zveshuwa takada kushare mari. But mari ndakamuchengetesa nemari yakazobudisa pakushare yange si mari yakazobudisa yange iri 620. Pa 620 padaita na 310. Pa 310 yandandinayo inini ndiyo ndikazokwanisa kunobhadhara kwandaenda nekuzoshandisa transport yekutakura kwandakazoita zvinhu. Ndifunga 310 yakasara nemadzimai handisi kuziva kuti vakaishandisei. Right. Ndaikoko kucentenary kuti ndinopedzisa zvinhu zvasara izvi. Ndofunga pakazoitika macases ekuti vakange vakufonana nemapurisa vaita victim friendly unit. Vati tinodzivirira panenge pachiita mhirishonga saka tafonerwa panapa kuti imimi mune zvamuri kuita. Zvino ndo zvakazondipa kuti ndizofona kumaraini kuti ndonyaya dzandakuchisanganidzana nadzo kuno madzimai akuramba kuenda kwekwe kwatakaita kwatakawana plus vane vanhu vakuuya vachiti ini ndikuita mhirishonga. Dai muri vangu mandibatsirawo nemota mauya nemota nditakure zvinhu zvangu ndite ndisumuke ndizokusentinari. Zveshuwa kwakazouya nemota
tobva taita matare atikaita kusvikira madzimai varamwa aiwa ini handisikuita sei handisi kukunda kuenda. Saka varamwa kudaro ndakazoona kuti ndisiye futi zvinhu zvacho hazviite rega ndichikotakura midziyo yangu yese ndiende nayo. Ndofunga midziyo yandikatakura inini mbedha newardrobe mamuri empty. Hembe dzangu chete ndo dzanga angosiya dzake ndangati abvisa ndo zvinhu zvandikatakura. Nemagrosari anga akatakudza ndobva ndatakura zvishoma zvanga zviriko zvacho. Kozotiwo nyaya yemari ari kutaura handisiye. 310 ari kutaura handisiye. Aramai kubinzwa yeye mtana mulungu wenyu. Mulungu wenyu mimi yokuziva kwamaita kuti mulungu muchifambira nyaya dzemunda achiti akanaka kunotenga munda muchizviziva. Saka kukonesai kuti murume auya achiti mimi tawana kukuenda kukugara ini mukizoramba chii chakakukonesai pamusoresho zvishuwa zvarutaura zvemunda ari kundinyepera zvekuti tizoti anzi pane kwatawana tizoenda kunoripa anombobvira akandiudza izvozvo. Uyu nyaya yakatangira pakutengesa fodya pafirst floor akadaidzwa kuno kunabereka kuya wandibatsire basa auya kuno akagara 2 weeks ari kuno. Mushure muti ndikambonetsana nemurume uyu patamborambana pandasiya mudziyo yangu auya kunoku anga akudanana nemukadzi mwowo akambobatwa naye wekuti midziyo yangu yakaparara akabhadharisa mukadzi yeye. Saka adzoka kumbobva ndasikobata mameseji ndabata mameseji ndakati saka iwe kudharweni kwauri kudaidzwako nokune mameseji abva andirova hana kugara pamba. Akabva asumuka vauya futi kuno kudharweni chikanzi ndikunopedza futi basa randakasiya. Akauya zveshuwa akagara kuno ndakafona kuti kona iwe wandisiyira chibagi chiri panze uda kuti ndiite sei. Zvakanzi pane chanetsa here ikoko pana chanetsa mai vachobva vadaira amweni wangu zvikanzi muroora pane chanetsa here ikoko. Ndakati aiwa ipei muridzi foni ndiwandoda kutaura naye nekuti chanetsa ndechekuti kuno kuchibagi chiri panze apa andisiya muda kuti ndiite seko chakazobiwa. Zveshuwa uya hana akagara haazouya pandazofonera naamwene kuti murume nyari kuya ikoko asi arongosvika achirara mangwana makuseni ari kumuka achienda kwaari unotengesa fodya nababa vake. Pandangoti ndakavapindura zveshuwa ndakati aiwa madingoti atanga atengesa fodya akapedza kutengesa fodya ozouya hake svikanzi manje atova murodhi iye anondifonera. Akasvika kumba achisvika kumba ndakatoona kuti munhu uyu mudhu dzake dzakachinja. Usiku wacho pana kuti ataurawo neni zvakanaka chibudisa mari ngenyaya yangu yakunetsa budisa mari uda mari yaunayo. Ndataura mari nandikupi mari takatoshanda inhanzi kuita zvichekuti ndikupe mari. Ndichiona munhu atomuka auda kutondirwisa ndakabva ndamuka pandoda kuti nditore foni akabva ndimhanyisa pandadaidzira panext door neti tiri padhuze nepanogara sisi wangu pandadaidzira vanonoka kumuka inani ndakabva ndamhanya ndakati ake ndimhanye kumberi pane madzibaba vanogara panext ndopandakagmhanya pandanotaura ndakati ndo nyaya iripo. Zvikanzi namadzibaba ko murume nyawo yangu vai ndakati asvika manhera naye zvikanzi aiwa handei tinogadzisa nyaya yacho. Tasvika akabvunzwa kuti ko nhaye chii chaitika bvazviramba zvikanzi hapana. Ndakati aiwa imimi dongo remba medu muone chimuti chiri pasaidhi apa handicho chaangaida kundorova nacho paari kubvunzwa kudaidza kuti hanzi chimuti ndaida kurova mombe. Zvikanzi chipinde mumba murara. Zvikanzi iye hazvitotarire munomu ngaabude ngaanorara kana kwasisi wake kana unorara mhene kumaraini kwaanonorara. Zveshuwa handakwanisa kurara mumba pandaenda pandanorara ikoko. Makuseni vanhu vakauya vakamuunganira kuti ko iwe chii chauri kumboita pamba chaipa hausi kugara. Panapa tikapedzera kukuona uchingopedza kutengesa fodya ndo patakapedzera kuona panapa unongoya zve2 minutes wobva waenda. Chii chiri kuitika? Wadi umbogara pasi nemukadzi wako. Zveshuwa akamboita senganzwisisa vanhu vaivadzokera akangopinda mumba. Nguva diki ndakazoona munhu akurodhi akutodedza kuti ndaakuenda. Ko uri kuenda kupi? Right, saka nenge ndichida kuedza kutsvaga zvatsanangurwa midziyo yomukadzi iswa vakataura hatida izvi zvataurwa namai ava zvekunzi vakazofona chicha hatida kuisa vanhu vakati wandiri daro munyaya yenyu handiti iwewe tichitasa panyaya yako iwewe nemudzimai wako
pane kugara hongu kutakurirana zvinhu kuripo but pane kugara kwatukedza kutarisa kuona pana kwana changamiro vari kutotaura pana kuti pane kugara kwamakatogara kare makatonyangadzana kare asi tichizouya pamhosva yauri kupiwa iweyo kunzi wakatakura midziyo shuwa wakatakura tichitarisa kugara kwenyu handiti pari kunzi iwe wakatakura midziyo kureva kuti midziyo yakatakurwa uya kuzototi ndikuita midziyo yangu roti haasi kuda kuti midziyo yake iende uri kupaona pane nyaya yako kumashure manga musingagare zvakanaka asi makazosvika pakuti watakura midziyo zvinoti wardrobe wataura iwe kuti ndakatakura wardrobe yacho nechi nembatya dzake nemubhedha zvino ndizvani zvako mubhedha newardrobe zvemukadzi ndizvaari kutaura hauzizire kuti kana mukarambana ira munhu kana akafa kana mukarambana mubhedha unoenda kuna madzimai newardrobe handiti asi kana mukatenga mbiri ndipaunoona ikwako saka zvinhu ndo zvemukadzi iwewe ukanonozoa mukadzi ndofunga kuti avo takaita zvinhu izvi takatakura mukuwira asi kuti mumwe wangu akazochinja mushure mumwe ndatakura zvimwe ndichiendesa kubhindura ndonyaya yakaitika hamuna kuwirirana katosara yavanga hamuna kutowirirana nani mutenyemerana iroa iye ndiye akatondinyeepera saka nhasi ndosara yavakaita iyo mukadzi uri kumuda here imamemumuda here haini shongo musoro ini murume handishande shongo matambudziko acho areba haini murume handishande shongo ndakutozvinzira muno manje zvitaura kuti achada nezvambo asi pesa panga zvinomira saka chinongokosha ndechekuti anokuramba pamberi pemambo sezvo zvimanikidzwa zvirambidzwe kana kuterana vamwe vakarambana ochangamire vane vamwe vanavangarambanisa kamusi uno vakadzokera saka neki iwewe midziyo yake simataura kutona mama diti unodzosa midziyo yake yaukaendesa kuinofanira kudzosa but chidare ambuya chaari kuedzotsana kutarisa panapa ka muchiti zvese zvamakutaura izvi zvidiki but pane patoda kuedza kutseketudza isisu ka inyaya yemari because nyaya yemari yamuri kutaura chokwadi ka haina umbo nokuti mubhedha uri kuoneka mari manje haina umbo muzoona manje ndo dambudziko ratava kusangana naro pamari because kuti tikweshanise kuti mari yenge iri papi mari kuti izosvika itakurwa imimiwo mari shuwa yenge iri pai mari yenge iri black yakatakura imwe moto macho kana yari kutozviziva asi kuzviziva kandi ari kuzviramba anogona kuzviramba zvake asi akatotakura ambuya tati nhasi yamudai ari kutaurira kuti handisi kuziva mari imi ndimi kuziva kuti anayo mari pari zvina kutaura kuti handisi mukati modai saka chitomumanikidzwa chiri kuti tora mari upe munhu iye asingazvizivi saka imabhuya mati amuchada murume nokuda kwokutanga kutaurira midziyo aiwa matambudziko acho shongo awandisa alright kana ipatigere kuti matambudziko aripo handiyasi vanoshira mumwe anozotaudza murume afapo ndakashinga saka imi nhasi muri kuti hamuchamuda kana neniona ndakashinga shongo ndakabva kuri urai tichiratidza kuti imi hamuchamuda ichi ndawena mwana wabereki ende munodzi vabereki venyu kuti nini zvokumashara iri pakurambana uya anosingandendene zvako kudare mazobuda result yekuti mukadzi achada munhu Pero esa fanira uma,
pamuserecho pane panoda kubvunzawo ko zvimwe zvaakanditakurira panoti chikafu chaakanditakura chaakandisira angonisira mapureti zvinotopa midziyo amai kana vanhu arambana handidika pane panozotariswa kuoneka kuti ichi nechichi nechichi chinofanira kuendawo kuvana ichi nechichi chinofanira kusarawo kubaba vachirarama izvo zvese zvinhu zvimiseri ndopamunonzwa ndopaanzwa mudiyeni uye anga akagara panzi chitinyorerawo zvinhu zvamukanga munazvo mese zvinhu zvandinozokwanisa kuti ivo pachezva vakuverenga mambo kuti ichipawo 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 ichitorawo ichitorawo ichi tanzwana kana asi nhasi nyaya yamuri kutaura panapa uyo ati mukadzi ndiri kumuda but imi mudobva mati nani iwo wacho uya uchiti kundida ke nani chakuda abereki venyu varipo here abereki venyu varipo here itai process right chiendai kuna baba venyu handiti munovataurira kuti inini baba zvomukwasha uyo handichaada handiti mozodzoka panapa asimakwasha vapo Atasukiwa tasangana pakuchengeta mwana una baba unataurira baba inini murora ndaramo sokapa
chikomba chako chikomba yani kutofura afani ngati mume wako ndikuro muramba njero soka ya biri muri pamberi penyapa chisukunetsana kwagara kuri kwatiri vachipomerana zvipomerwa vanozodai vabereki vanozodii asi tatisaiwa zvabereki ari ngatisazviisei tingobatai kunetsana kwamuri kuita nyaya idzi dzichiita samuchangamirudza bvira parepo saka vari kuti Melody ari kuti ainini zvomurume handichada iwe Solomon zvako inini zvako handichada tosanganawo pamwana saka mambo vari kuti aiwa imimi tipatsanurei tisangane pakuchengetwa kwemwana nyama nemweya zviri pamwe chete ndiye Solomon warambiwa isangana pakuto mwana yakapera kudzikisa mutongo kuti bango Solomon warambwa nomukadzi zuva ranhasi naiye mukadzi arambawo kuroti asunungurwa nomurayiro kuti kubva nhasi achibuda panzamba nomudawo wako mukonza nabangowo achibuda pakusuwa panenge achitomudawo kuroti hatisina mukadzi vakutomudawo saka mambo vasunungura vaviri pamurayiro ndoda kukuloza panapa manje totangira pamusoro here kana nyaya yemiti yenheke ijajimenti yakuwa